Wakuzowedzerwa mari here? Wedzerwa? Eh. Yatopangurwa. Kupangurwa? Eh. Kurevesa. Ndikusorevesa ndakatsemura kaplate. Hanzi here kuti wakatsemura? Azvishuwa ndini ndakatsemura ndikanokandawo mubhini. Zvakazondishamisa kani zvekuti yakapangurwa $50. Nekuti hanzi yakabva kuUK. $50 maplates anoita dollar. Dollar riri one kana ari 63 dollars ndoaunopangurwa pei. Iya, pane kuti vakuwedzere namai vavo nagogo vako vaiva vanozviitira vanoti pupumburugwa vokupangurira. Zvakaoma mai vaye ka. Ndivaona pavari vafunga pamwe munhu atori right atori neutsinye kuramboita. Saka izvezvo wasiya nani kombuya vako vanozviitira? Ndavasiya vega ini. Iwe wasiya vega? Vanotonetsawo zvavo. Woti ndipo ndipeti Eh. ndibikire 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 porridge. Izvozvo handizvidi zvapora. Eh. Ii ndazoti kana handisi ndikavazvara. Asi uri pabasa kana Handina iwe. basa nazvo zvekunditi pabasa vachinipangurira kuti pei pamusoro pazvo. Shamwari, zvinanusi hako basa kana usingadi basa panoswera uchishungurudza chembere. Uchatochembera hako panoswera uchishungurudza vanhu. Ah, Munhu uyu ndonge ndomuziva. Munhu uyu ndamuziva akatombondishandira munhu uyu. Wakushandira? Ehe. Masowa here? Sha. Iwe asi hauzindozimaita natso here? Wambondiudza zvinondimaita natso. Eheka, ndina ndiye aindishandira kana bata natso akatanga kundishungurudza achinditorera murume wangu ofunga ndaifunge zvakona ndakagarika. Handina chandaishayiwa munhu iyeyeyo. Inyoka chaihure remubhawa chaiko chaiko. Akatombokushandira. Kundishandira mumba chaiyo house girl yangu. Iwe utoriwo maid wototedzera kuti akakushanda kuti achiti ari maid wako. Sha, upenyu hunochinja. Ndosaka ndichikuudza kuti akandishandira. Hanzwa ndiye akaparadza imba yangu munhu iyeye. Ini pandiri kubviswa ndepekuti wakatomboita imba yako utoriwo boss. Isitori same level. Ah, mira uone kana ufunga ndikunyepera. Mira ndimumhanyire. Ndakumumamisa unyatso kuona kuti Ko makazomamiswa muri inini Eh. maita natswa. Eh. Ukundiona here? Unyatsonditarisa. Ah, Eh? Unditarisa. Unyatsondionera muglass here? musazomamiswe henyu kuzada munobva maoneka kubasa. Anumisa rutendo. Imi madzimai imi. Madzimai. Eh madzimai amundi. Kwanziwe neyo. Makadii henyu? Makadii henyu? Ani. Ndozvawazofunga here izvi? Zvekuita sei? Zvekupfeka gemenzi kawapedza ka wakandiparadzira imba yangu. Ndikakutsvagira basa kwanyanya kwanyanya masvisvuku. Ukasiya waparadza ukatora murume wevanhu. Ndozvawafunga. Iwe undombori ani iwe? Hausi satani here iwe? Nhai imi, ndokuzivai here nhai? Ndokuzivai here? Makambondionawo face yangu? Nhai, Sada unyepedzera makambondiona- kudzungaira iwe. Ko zvamunei makutondiharasa ko chiiko nhai? Sada unyepedzera kudzungaira. Ndozvamandiisa here? Pamukumbonetsa. Ndiye kona ndichikuudza kuti ndiye munhu aindishandira. Iye. Eh, Inini kushandira mai apa. Kushandira munhu here? Eh. Ameno pangu makambosangana. Pamwe ndiwo muedzo wacho zvendinoda kutoenda kucharara kucheche kutonogadzirira manje makutondipa muedzo. iwe. Eh, handisi kukuzivai. Maita natswa usi kuvaziva. Wekupi? Newe Mishi. Maita natswa usi kuvaziva. Nhai imi munobva kupi nhai? Alright, iwe haunzi Mishi here? Aiwa, harisiri zita rangu. Unonzani? Ndonzi Perseverance. Mishi. Ah, shuwa munozoti chii? Zviri kutaura madzimai ava ka. Inini handisi kuzviziva. Ndofunga utori muedzo wandiri kutosangana nawo. Amunonzira masangana here? Handitovazivi. Taura chokwadi, Idi. amunonzira masangana. Handitovazivi ndikutoshaya kuti nyaya dzavari kutaura kuti ndakambovashandira ndikazotora murume wemunhu ndikazodika. Handitozvizivi. Pandiri panapa ka handisati ndatorara nemurume. Saka zuva kutaura ari kuzviwana. Ah, ini chiregai ndiende zvangu Ah, ndikanonoka. uye ndikamererwa iwe. Iwe mbomuita rafu. Komusadaro, komusadaro. Ukana muri kufananidza nemunhu akambokushandirai. Nhai, muri kuita seiko nhai? Muonei zvamuri kuita Chine nhai. basa reiko chidhuku chako ichi? Musadaro. Aiwe baba, chine basa Musadaro reiko chidhuku chako? kani. Wazonetsana neni here kana? Aiwa, musadaro. Kana Saka muri chi- kufananidza chi- nemunhu Handisi kufananidza akambokushandirai. uyu ndomuziva munhu. Aiwa, mukufananidza. Ndomuziva kani Musadaro yezvo. kani, muri Ndomuziva kufananidza, yezvo. musadaro. Ndikufananidza chi? Aiwa, Mapedza here zvamuri kuita ndiende zvangu. Handisati. Ko nhai ko chii? Handisati. Nhai imi Ndatombokuita rafu iwe. munoedza kuita seiko? Wakandikanganisa marriage yangu zvindave house Iwe dai kani, mumba mangu iwe wakandikanganisa Ami usandibate mai iwe. munojairira. Eh, newe bata kana iwe. Mira, Iwe imi bata. mai. Eh, makuita sei? Munhu ane muedzo. Unondinzwa. Ende zveshuwa kuvashandira ndakavashandira. But haisi mhosva nenyaya kuti vanga vasingagezi. Alright, Eh, vanga vasingagezi. Kuendere mukati checho ranga risinga vakapfeka pendi rewhite raisara raita blue black. Bata kana usateerere nyaya kana iwe. Haisi mhosva yangu kuti ini ndaka murume wangu ndiye akanditora kwete kuti ini ndaimuda. Unondinzwa? Iwe ndivhurirwa lunch. Naiwe usavhure iwe. Zvizo mama ndiboti muda kuvarowa wani. Saka imimi kana muchisangana neni mondihumiliate apa kuti ndaida kuedza kuita sei? Naiwe ndada kutoedza kuti kuti kumbirane regerero tingogarisana mune zvakanaka newe titionawo madzimai. Iwe uri kubata landi ndiwa rapuso naiwe. Naiwe. Zvizo mama. Naiwe. Zvizo mama ndiboti zvemuda kuvarowa. Naiwe usiye landi naiwe. Mashura aJoji. Ah, Naiwe. Musingakwanisi. Naiwe. Mvira hako ndipfugame. Ona ndenda sei kubasa ndakadai onako. Saka inini ma nonga imusamaria wangu. Mamira ndinonga. Musajaire kuita vamwe vanhu rafu imimi. Imhosva imimi pamaisageza muchigara vemurume maida kuti zvidii? Ko nhaiwe Shero. Maida kuti zvidii? Izvezvi warohwa mbosinowa mami. Baba. Kubasa uchisvikotsira zvikudiwa wanzveni. Mukwane amaini. Muzvinzwa. Mukwane mukundinzwa. Dzokai panapa. Dzokai panapa handina kukuteerai. Murikuzvinzwa? Mandibhowa. Makanga musamaria wangu. Mundikwanire. Benzi. Ko nhai. Saka wanga uchibata wanga uchibata chilandi Problems always. Ende zvakaoma naiwe chindizunzawo naiwe ndizunzewo zvinaiwe wakuramba wakamira apa futi wakubata chigaba chake achindidira mubvu zvake apa upfu wanga abva unokumbira Ende zveizvozvo mama chimboti zvemunomamisa wani. Apa manzwenga kubasa. Unosvika kubasa uchitii. asi handiwazviwa achibvuma kuti akambondishandira Eh, ndazvinzwa hangu chindiudzawo kuti unosvika kubasa uchiti wanzvenga. Tozvawo pachiti zveunomamisa wani zvezvi uchasvika kubasa uchitaura kuti apa wanzvenga kubasa. Unosvika uchiti.